mangwanani masikati manheru kunzvimbo dzakasiyana siyana. Isusu kwedu achiri makuseni makadii mose. Ndini baba Chirenje. Ndiri pano nhasi musi wa 1 November 2025. Ndichikupai kukutendai mose pasi rose nebasa guru ramuri kuita mukundibatsira kana kuti mukumira neni muhondo dzandakatarisana nadzo. Hondo idzi tinovimba nokutenda kuti hondo idzi dzaakunopera uyezve dzinopera. Tinotenda kuti tafamba zvakanaka zvezuva ranhasi 1 November. Tichibvunza vari kubata pfuma dzedu vari kuti izvoivo vapa $15,872. Zvoreva kuti mari haisi kudzika pasi, mari iri kukwira. Zvishoma izvozvo tinosvika. Saka chikumbiro changu nekuridziro yangu kwamuri vana veZimbabwe, vana veAfrica, Europe and beyond, kuti aiwa ngatirambei tichingosapota padiki ipapo tinosvika, nokuti kwatakabva ndo kwaakure kwataakuenda padhuze. Saka uyai. Ndinotarisa mugrupu ndinonzwa vamwe vachitizvo dzokororo ine simba. Inyaya yekuti vanenge vaine chishuwo chokuti nhamba yedu kana kuti mari yedu iripo iwedzere. Saka ngatiitei tichibatsirana. Inini pache zvangu sehama yenyu Chirenje, aiwa handinai chimwe chinhu chizhinji, asi ndine mufaro wamunondipa wokuti ndiri kutenda misi nenguva. Kana pandiri kurara kana pandiri kufamba ndiri kungotenda. Zvakutondishamisawo kuti kana ndakafamba nezuro ndakafamba ndichiti ndipinde mutauni ndichida kuti ndiende ndinoona chiremba wangu, ndakabva ndasangana nevanhu vazhinji vandakasangana navo vaingofara kuti baba Chirenje tinofara kuti muri vapenyu, baba Chirenje tinofara kuti muri kusekerera. Ndakati chikonzero ndimi, munondipa upenyu. Chikonzero ndimi, munondipa kusekerera, nokuti kana usina kufara hauna upenyu. Saka ndinoramba ndichikutendai kuti kusekerera kunoku, kutaura kudai, zvizhinji zviri kubva kwamuri. Rambai makamira neni, rambai makandisapota. Ipapa paChibanda Media nevasekuru venyika Uncle Send munopaziva. Musazopa chirika kana masvika ipapo matongoona chete iwayo manotification bells iwayo. Rambai muchaabaya zvichiramba zvichiitika zvichienda mune zvakanaka. Chawana mubi yako mangwana chiri kwauri. Ngatimire pamwe chete tichibatsirana sematauriro amuri kuita kuti ngatibatsiranei. Ndiri kuzvionawo mugrupu, ndinomboti dongoresei. Handina kupinzwa zvangu asi ndinomboti dongoresei ndoonawo. Ndinoona makomenzi enyu akanaka, ndinoona kutaura kwenyu kwakanaka, ndinoona kukurudzirana kwenyu kwakanaka. Rambai tichibatana, ndiko kubatana ndounonzi upenyu. Ndinoramba ndichikutendai zvizhinji. Alright. Baba Chirenje, baba wangu, patanga program yekutumirwa mari kusvika pari nhasi, zvakuratidzai picture ipi? Dai kwakuchinzi hamusi muZimbabwe, imimi muri kuona musiri muZimbabwe, makatarisa mhuri yeZimbabwe iri kuita zvairi kuita, pamwe iri kuitirawo umwe munhu. Zvakupaiwo picture ipi kune vanoona? Zvandipa muono wokuti vanhu vakabatana, vanhu ava vane rudo. Nokuti vanhu vakashaya rudo hapana chinofamba. Rudo ndochakatanga. Zvoreva kuti vanhu ava maKristu. Hakuna munhu akazonamata akanzi munamati asina kutanga aita rudo. Saka vanhu ava vane rudo. Ndo kupindura kwangu kudiki kokuti vanhu ava vane rudo. Dai Mwari aramba achivawedzera rudo irworo, achivawedzera. Takawanda tine matambudziko, takawandisisa tine matambudziko. Ende matambudziko iwayo pane nguva dzokuti haukwanisi kumira wega. Anoda hama dzepadyo, anoda vadikani vepedyo, vanoda nyika ine rudo. Saka maonero angu inini nematauriro angu inini ndeyokuti nyika iyi, vanhu ava vane rudo. Hongu.
mubvunzo zvakare vachirenje. Ongo. Tinogona kunge takambobvunza mubvunzo uyu. Takambobvunza asi tafunga kuudzokudza zvakare. Tinonzwisisa kuti maane 4 years muri padzapa. Kutaura chokwadi pamberi paMwari, kurara zuva rimwe chete panze igore kana kutoti millions. Saka pazosvika 4 years apa, menge muchine tariro here kuti zvechokwadi muchakunda, muchawina imba iyi. Sununguka kuti nazonditsanangurira chokwadi. Munoona chief, vanhu vazhinji kwakanzi kwafiwa kumusha, vanoti tinozoenda mangwana akuvigwa. Chikonzero ndechekuti havadi kurara panze. Hendidya vanonzwa panze pane mhepo, pane chando, pane chi nechi, saka vanorarira kuno vozofuma vachimhanya vachienda vachinoviga muno vachidzoka. Makore 4 auri kutaura yandagara panze aya, anga asina kureruka baba, anga asina kureruka, anga ane matambudziko akawanda, asi chikonzero chandakagarira semubvunzo wenyu, chikonzero chandakagarira ndechekuti ndipo pane whole life earnings, ndipo pane upenyu hwese. Ndafara kuseni kunoko, nditaure imwe nyaya yakasiyana nezvamandibvunza. Kuseni kunoko ndadongorera pagroup, ndikaonawo imwe hama handichazivawo kuti ari kupi, akabva akanda mufananidzo wakatitora musi wa 29 October 2012 tiri paToyota yangu tsvuku iye yandinogara ndichitaura iye, tiri pana pastand apa tisati tatanga kupavaka. Ndafara chaizvo pandaona mufananidzo ndikati vanhu vanochengetedza kubva 2012 kusvika nhasi, asi ndauona. Asi chikonzero changu baba achibanda chaita kuti ndigarire apa ndicho chandotaura nguva dzese nemazuva ose. Baba achibanda, apa ndipo pane upenyu hwangu, ndipo pane mwoyo wangu. Makabata apa mabata mwoyo wangu. Hanzi pane pfuma ndo pane mwoyo. Ndipo pane mwoyo. Ndipo pane pfuma yangu ipapa, ndipo pane mwoyo wangu. Nekuti mawanira andakaita pfuma iyi baba ndo anorwadza kunyanya. Mataurira andakaita kunzi wakanzwa uchinzezvo munhu is a tracker. It's not easy, it's not life. Muri kunzwa zuva iri riri kupisa kunokwi. Baba achibanda, iri zuva riri kupisa iri. Rinenge richikupisa uri paChirundu border post. Wapagara futi 3 days usati wayambuka Rwizi. Saka munoona kuti zvese izvozvo wakazvitarisa ukazviumbidza zvese zvinoita kuti unzwe mwoyo zvisina kunaka. Saka takaramba takagara makore 4. Ndo chikonzero chedu chikuru. Alright, baba Chirenje, muchiri kurangarira here pane imwe hama yenyu yakandisira message nezuro zvikanzi Uncle ndoda kuti munditsvagire munhu 1 pavanhu vese vakataurwa nababa Chirenje pa4 years dzavagara vari kuti mune mudzimai akauya mazuva some 3 months ago, akauya nemufushi wake netuhupfu twake akanamata mbou. Chokwadi. Hanzi muchiri kumurangarira here uyezve muchiri nenhamba dzake. Pane imwe hama yenyu yekuti imi baba Chirenje ndiri kukubatsira ndakatotumira zvakatumira uye ari kuti ndicharamba ndichitumira zvaita, but mukadzi iyeye ari kuti mumweya wake munhu iyeye wamakataura mukadzi iyeye ada kumuropafadza. Muchiri nenhamba dzake here uye muchiri kuziva kuti anobatika sei? Ndinenge ndakupinda basa baba. Basa randinopinda ndekuti akabva kuWestley kuGazeboko. Asi kuti anditsvagi akatofona nefoni yemumwe musikana anotengesa mutakshop. Saka nenda kuenda takshop by takshop. Ndichibvunza kuti ndiwe here une mukadzi wakafona uchinditsvaga pana amai vainditsvaga. Izvozvo ndinokwanisa kuzviita. Ndakanga ndabudirira ndinoya nawo. Kana vachinge vachionawo handiti tikukumbira kuti vange vari vanokubatai, because pane hama iri kuti ine zvairi kuda kuvaitira mai. Ndinotenda zvizhinji. Nekuda kwezvavakakuitirai. Ndinotenda zvizhinji. Vari kuti mumweya wavo pavakaona vhidhiyo muchitsanangura. Pane chakamutswa. Amen. Amen. Chavari kuda kuti vange vari vanovaitira something. Because vari kuti mai vavoka havana kupa nekuda kwekuti vanavo. Ndizvozvo hungu. Ukaona munhu akutsapura zvinhu zvaari kudya iye. Hungu. Vakapa nekuti vane rudo. Vakapa pureti yehupfu iyi yokuti takangoibikawo zuva rimwe chete. Ipapo ndo pandakaona runonzi rudo. Paupfu ndakaona runonzi rudo.
kazhinji atidaro. Aiwa, kazhinji atidaro. Mazoti tinoti hatina. Ehe. Urimo mumba asi ivo vakati mafuta tiritoneka bhotoro. Patinoti pane vakawanda vari kunyora pacomment section. Ungu. Vanenge vachiti dai ndandine chekupa chirenje. But munhu iyeye kutaura ikoko makuseni anenge atotenga chingo. Ane mari yechingo yamangwana. Ungu. Saka munhu iyeye akataura akati uru rudo rwandiri kuti haasina kuti vamwe vese havana rudo. Ungu. Zvamai vavo zvakamubata mwoyo wake. Ndo mabatirwo aka zvakandiita asi ndichaisa effort. Ndiri pano pamusasa pa day in day out. Ndichaisa effort yekuti ndivatsvage. Chandinoziva ndechoti vanogara kumhiri uko nemwana wavo mukomana avakati anoshanda kupiko. Hamene kwavakataura kuti mwana iye anoshanda asi ivo ndo varigara pamba pemwana wavo. Asi kumba kwavo kwavanogara ivo kuchitungwiza. Saka zvinhu izvi zvakaitika vari kuno. Saka pavaitora tuvhu nechi ndo zvavanga vasirwa nemwana wavo kunzi vasari vachidya. Ndo zvavakai vakandipa. Saka mai vavo kana vakateerera tokumbira kuti mutibatewo kune hama yoda kukomborerai. Yakakomborerwa nerudo rwamakaitira vachirenje. Baba chirenje. Shoko renyu rekupedzisira kumhuri yeZimbabwe. Shoko rangu rekupedzisira ndikuti ndinokutendai. Kutenda kwangu hakupere. Vakuru vakati kutenda kwakitsi kuri mumwoyo. Saka ini ndinoramba ndichikutendai day in day out nekuti zvamuri kuita ndiri kuzviona uyezve mufaro wamuri kundipa ndiri kuona. Rambai makamira neni, rambai muchitisapota kusvikira naUncle Saint vaita vati tasvika pamagumo penhau iyi. Tiipete imimi neni tose tiri pamwe chete toipeta. Ndakutendai muri yeZimbabwe. Kubatsire kuombera maoko. Ndizvozvo. Aiwa tinotenda. Aiwa. Kunyatsombera ndega. Thank you so much maZimbabweans. Namba ndo idzodzo. Batai namba idzodzo. Link rimo reGoFund rimo mu comment section, description nemu comment section. Chiita much love. Much love. Ndarakatumbe basa. Ngatimite presenter. So guys, thank you so much. This is so much. Yeah, no, we love you.